First lady wekuZambia akaramba kubudikira kunoenda pafunction yanga yagadzirwa naFirst lady wekuZimbabwe. Hazvina kumira mushe. Right, muri Zimbabwe ndadzoka panapa ndine nyaya yandiri kusangana nayo iri kunzi naFirst lady wemuZimbabwe. I express deep appreciation to my fellow first ladies from Serbia, Mrs. Tamara Vosic, from Angola, Mrs. Anna Dias Rengo, for honoring my invitation to the Maiden UN Tourism Forum on Gastronomy in Africa, which we held in Victoria Falls this week. To all the other first ladies from Rwanda, Equatorial Guinea, Burundi, Sierra Leone, Tanzania, Namibia, Democratic Republic of Congo, Mozambique, Nigeria, Angola, Cameroon, Malawi, Egypt, Tunisia, and Botswana, who sent representatives, I am grateful. Gastronomy tourism promotes cultural exchange, as food is a universal language that brings people together and provides insights into local culture and traditions. Ende ukada kuzotarisa pa list rawo vataura vanhu vese vataurwa apa apana kumentionwa First lady weZambia, ofucho vanga invite ko kunge vange vachikwanisa kuuya ipapo avana kuuya. Ndozvo zviri pachena, chikwadi chiri panapa avana kunge vachiuya, and avana kumentionwa kuti vazosenda representatives, kureva kuti ivo vasina kuenda kana representative wacho anenge asina kutosendwa futiwo. Why zvinhu zvichidaro? Is because pane zvinhu zvakataurika nemashoko akafamba kudhara achinzi zvekuZimbabwe musahadya. Mukatoenda ikoko ndisikuona izvi paitotaura nyaya pachifambiswa nyaya achinzi kana mazofamba ikoko even mapresident munofanira kumeka sure kuti makuenda koko munofamba nezvikafu zvenyu. Mashoko akafamba kudhara, kusanzwanana kwenyika kunenge kuripo mbijana. So nyaya dzadzo dzakambotaurika maruma dzakafamba ekurussia that yepepe ndo dzimwe dzenyaya dzinenge dziri kubudiswa panapa dziri kukonzeresa kunzi vanhu vasazonzwanane, vasatrustane. So ndiri kuzoona vanhu vari kuzokomendawo on nyaya iyoyo, because vanhu vanenge vada kunzwisisa vachibudisa futi mafungiro avo. Vamwe vanenge vachibvunza zvikonzi panokwara munhu pachikafu apo. Mumwe ari kuti gastronomy ndezvenyu vapfumi, isu tokumbirawo GNU mutipowo maindustry tishandire mhuri dzedu. Mumwe ari kuti we are proud of you, mother of nation, God bless you. Mumwe ari kuti those other first ladies had better things to do than watching a cooking out challenges, so they turned down your invitation. The reps you mentioned they should tell you how the view of your husband's illegal regime. They did not want to be seen in your company. Simple. Umwari kuti stop corruption. Umwari kuti munomboziva mari yakashandiswa ipapo ingadai yakatotenga mushonga muzvipatara pane kuita musikora muchibika zvamakaita. Umwari kuti they didn't know that your husband is a rapist. Ndo zvekutaurwa nemumwe panapo. Umwari kuti the food looks so plain, no art in it. Umwari kuti wonderful idea kana zvakadaro. Umwari kuti forcing urban and rural councils to support your initiatives is unwanted council resources wasteful spend, and yet turn around and say councils are failing to provide services to the people. Stop commanding councils to sustain your appetite for publicity. Umwari kuti Zimbabwe will free itself from your dictatorial clause. Umwari kuti you are fake first lady, your husband lost elections. Umwari kuti you were sending invitation on behalf of UN Makamira Sani. It's wicked and evil to promote gastronomy in a country where more 50% of people are facing dire hunger due to El Nino introduced drought, misplaced priorities. Today on 3rd June, Idi Mnangagwa is the worst president in SADC history. Make yourself useful by speaking out against injustice towards Timber and other prisoners. You can't call yourself mother of a nation when you leave a 1-year-old kid in prison, then go and dine with an allied. Speak out against injustice towards your gender, not this cooking nonsense. Vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana, vamwe vane hasha vari kubuditsa mashoko anenge akagara mwoyo kuita kuoffloada chest, kudurura zviri pahati vachitaura ipapa paplatform yaFirst lady Amai Mnangagwa. Ndo zvinhu zviri kuitika, ndo nyaya dziriko. Vanhu vari kubva vataura kuti zvese makaita takazviona chinchichi and stuff, but chimbotangai mambotaurawo nezve nyaya yemwana kunzi ari mukati akasungwa pamwe chete nana Timba haangagare mujeri imi muripo kamuchinzi amai venyika. Munofanira kuita plan ipapa.
ndo nyaya dzimwe dzacho dziri kuitika, ndoko yakatangira nyaya yacho neko yakaperera, asi mukadzi waHichilema haana kuuya. Ndo nyaya iripo muri Zimbabwe amene munoionawo senyaya.